Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Sikhala odeedzera kuti iye I feel betrayed nana Chamisa ne Triple C. Havachadi kundiburitsa mujera asi we have got all the best lawyers in Zimbabwe. Triple C munongoziva mega yakadzidza guys, asi ndo zviri kunzi zvataurwa naSikhala. Munongoziva mega Sikhala akasungwa mushure mekunge vaiti ndiye akakonzeresa zvakaitika kupi kunyatsime papa vaiti justice for more blessing, ndo paakasungirwa ipapo. Saka anyora tsamba, zvinonzi anyora tsamba yanyora kuti iye I feel betrayed by some hypocritical comrades who are behaving as if they care about me. Prison, a place intended to be a punishment, became the most vulnerable college for me. It became the place I discovered and understood myself and many things. It is the place I was able to think, discover and reflect on many things, including my relations with certain persons who on daylight behave like angels but are profound profound witches at night. So ndo zvataurwa naSikhala guys, zviri kunzi tsamba yakanyora, asi vazukuru vambuya nehanda varipo vamwe vaidedza kuti aiwa izvi zviri kukonzerwa neZANU-PF iri kuitira kuti vanhu vaita se vanhu vavapesane Sikhala nana Chamisa. Handizivi guys unoti kudii, asi varipo vazukuru vambuya nehanda vadedzera kuti aiwa Sikhala kudai anga riye zvakanga ari kunze, kudai anga riye ari kuita kuti tise titoitoye kudai tarova vanhu panapa kudai, kana kuti nyango idhi takatomubisa pachigaro. Vari kudedzera kuti aiwa Chamisa taneta nemabhaibheri vhesi ake day in day night anenge achingotudza mabhaibheri verses. Anotiita sei mabhaibheri verses? Varipo vari kumira naChamisa vari kudedza kuti ndizvo Mwari anogona, one day tinogona ngomuka taakutonga, kana kuti zidhara iri rakafa, kana kuti mazidhara aya akafa. Munongoziva vachireva naIdhi nanaChiwenga ndio mazidhara ari kukonzeresa too much, ndio ari kucontrola too much. Saka Chamisa achingonamatawo nevazukuru vambuya nehanda vanonamatawo zvemubhaibheri vachidedzera kuti one day anomuka akafa. Asi varipo vari kudedzera kuti aiwa isusu wa sick and tired nemabhaibheri vhesi aChamisa. Isusu dai Sikhala anga aripo dai tichiziva kuti tatobisa timu yese yeZANU-PF, because vari kudedzera kuti ndiye akakonzeresa zvakaitika pavaiti justice for more blessing. Vari kudedzera kuti Sikhala was the right person kuti arwe ipapa pamushure mekunge pakarigwa ma-elections. Saka handizivi kunoti kudii, because zviri kunzi Sikhala ari kudedzera kuti I feel betrayed, asi vamwe vanhu vari kudedzera kuti aiwa chitsotsi ZANU-PF irida kuti vapesane. Saka please guys, comment down below mutiudze kuti which one is which. Vari kuda kupesanisa vanhu veTriple C here kana kuti chichida kuitika? As we all know, Triple C nhasi yanga ichiadreswa naIdhi, asi zviri kunzi yadedzera kuti aiwa iwewe wakariga, hatidi kunzwa newe. Zviri kunzi vabuda vakasiya achitaura ega. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.